Panguva inoyi ma-allegations ari kubuda achitagwa naSusan Mutami, wamunoziva kuti aiwa ndo mamwe ari kuda pasocial media achinzi ndo mababy mamas ana Temba Mliswa. Panguva ino vari kuuya vachiexposa aiwa deep rooted corruption iri in the ruling party. Akauya akataura ma-allegations panana Muliswa, zvinzi vana Muliswa ava vatori vanhu vaitonyangarisa vanhu vachiitisa marituals. Now Susan Mutami again ari kubudisa mamwe ma-allegations against the Zimbabwean president. Sanapera mashoko anyazobuda pachena kuti aiwa zvigananda aiwa hazvina kana future zvinotisvitsa noti bo subscribe or like on the bell icon. Susan Mutami anobudanyira achiti I see the most of you are not ready to have this witchcraft conversation, but do you all know the eve of the coup when you were all celebrating? Some rituals were performed by Sangoma, and a young boy around 19 years old was given up a sacrifice for Idi Mnangagwa. This is a true story. You all know he is a ritualist. Anyway, Idi and his clansmen are not clean. Makaromba, usaswedera padhuze navo unonzwa kurema. Those who know very well in Kwekwe Mbizo 16 extension, there used to be a church yaiendoana Idi, and it's known it was a satanic church and a lot of kids were sacrificed. The people from Mbizo Kwekwe can vouch for me. Ndo mashoko ari kubuda panguva inaitwa nana Susan Mutami achiti ZANU-PF muchiona yakadai but the 2017 transition vanhu pamaifara muchicelebrate and the likes atoti pane marituals aitoitika ekuramba akainstola that dynasty kana those people in power. Mashoko ari kubuda panguva ine ari kuuya achidiscredita ZANU-PF achiti vakomana muchivaona zvigananda, don't think kuti these guys vatori vanhu vari clean. Vanhu panguva ino vanonzi maritualist, they believe in marituals. And zvimwe zvinhu zvakaonekwa even yesterday muchiona mapostori achiuya pastate house vachizama kuisa munyengetero nemaprayers kuti zvinhu zvavo zvifambe, varambe vari mupower. Nokuda kwaVP Kosano uchinga ari kuonekwa kunzi ndiye ari kuvatambudza, ndiye ari kuvashaisa hope. Mina comment section medu dzimafunguro aim to leave pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.